Saka pakunyora kwandinoita masongs aya mamwe ndinopiwa ndichiverenga ndotobuda nesong ipapo akawanda anouya ndakarara Mwari vanongondipa song ndakarara ndinotobva ndatomuka ipapo ndotonyora bapo zvokuti ndichangotanga kuroorwa napa waChimwanambo zvakamuti netsei handiri kunyepa akatombofunga kuti todzokera here kuvakuru kuti pamwe pane chivanhu chiripo because ndaisvika pakuimba ndakakotsira ndisingatozivi kuti chii chiri kuitika ndichiburitsira zvokuti aizototi kana akundiudza otende manga muchitotsudzura zvinokororai apo kana aita zvokundimutsa ndenge ndisingachazivi asi kuenda nekuenda akazoenda nekundijaira neniwo ndikazonamatawo kuna Mwari kuti Mwari mandipa chipo ichi saka handizi kuda kuvhundutsa umwe munhu kana kumutsa umwe munhu anenge akarara kuburikidza nechipo ichochi imimi chingondipai chipo ichi in silent ndisaburitsire because ndenge ndakutodisturba rest yeumwe munhu anenge akazvizororera ndinotenda kuti Mwari anoti chaunokumbira anokupa ichocho ende zvakaendeka handisisiri munhu anoimba achiburitsira ndinongomuka ndinazvo ndotonyora potobuda song saka ndinongoda kutenda Mwari naizvozvo wari kutibata vose ndiri kuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi tiri kukurukura namai Wonesai Chimwanambo kubva kuMupopoma kuBuluwayo vakatungamira chikwata The Power of God takatasana napo hama yavo inonzi zvasiyana tinotenda nekutibatisa kuti munopuhwawo sei maipuhwa sei shuwa zvinhu zvinotyisa zvokuti unongonzwa munhu akutoimba on top of a voice muchiti makarara asi aiwa tinotenda kuti ndokupuhwa kwatakaitwa naMwari mukazozvikumbirira kuna Mwari kuti aiwa zvidzikame rega timbodzokera paalbum zvakare zvasiyana toda kuti titore kamba kanonzi utando vagomana imi kondozozve kusimudza vaimbi veZimbabwe chirongwa chine chitoda kutenda team on the ground mukoma Brave Matovo DJ Sugar na Sabokudongi mukoma Steven Chitsungo ndio vanomhanya vari on the ground paZimbabwe zozouya kunoku tobva tazobatanidza saka ndo team yacho thank you so much rega tinzwe kambo utando kubva paalbum zvasiyana
makambo utando kubva paobhamu zvasiyana mai Wonesai Chimwanambo vagomana ndaitiro zvakanaka nako kamba akandodaira vatereri kuitirwawo zvakanaka nako zakare kana kuti maitirwawo zvakanaka nako right. Rekatinzwe panapa ndoda kubatanidza mibvunzo miviri mashows muri kuita here uyezve mungade kubva matibatanidza kuti inspiration yakabva papi? Ndinoda kutenda Mwari sekutaura kwandaita kuti tiri kuzama kusimudzirana semagospel artist mubulawayo. Tiri kubatana tichiita mashows apo neapo, nyangwe tichiri kukambaira hedu homwe dzedu dziri diki, asi tiri kuzama nepatinokwanisa napo. Ende ni talent kutaura chokwadi zviri muropa. Munhu akandiinspire panyaya dzekuimba. In fact kufamily kwedu kwandinoberekwa kwababa vangu vese maartisti vanoimba musambo wembira, family yavo yese kugoko uko vanhu vaitouya vachiungana pamba pedu. Ndaive mudiki hangu asi ndaizviona ende ndichiri kuzviziva ende zvichiri kuitika nanhasi. Vanhu vaiuya vachiungana pamba pedu kuzoona. Vana baba munini vangu, vana baba mukuru vese vanoridza mbira, vana vatete vangu vese vanoimba, nyangwe kadiki chaiko chaiko kanoimba. Ifamily iri blessed zvokuti munhu wese aiuya achitoungana ipapo ende vaitoita kuhaiwa vachienda kunoridza kwese kunenge kuchida kuitwa mafunctions nevanhu vaivadaidza vachinoridza. Chero mai vangu munhu anoimba zvokuti kuchechi kwavo vanotoimba zvokuti kana vasipo vanhu vanoshungurudzika. Saka ndingangoti italent yakabva mumhuri zvikaburikidzawo naMwari akangozvipa kuti zviendeke. Saka ndinoda kutenda zvinhu zviri muropa, ingori talent yemhuri. Wazhinji takavanzwa vachichema vachiti zvimwe zvinhu zvese vari kuzviitira vega. Nyaya iripo ndekuti hakuna mapromota. Ameni kuti imimi munawo promota here, munhu ari kupota achikubatsira achimhanya nebasa uku, imimi muchingoconcentrata nezvekuona kuti mhanzi yanyoreka, mapraktisa masvika apa? Ndinopa kutenda DJ Mafaro. Mubvunzo wamandipa ndichazama kuupindura because unonditibatsirei, unonditinakidzei. Ndinotenda nekutipa mubvunzo wakaita saiwoyu. Anonzi promoter anobatsira kunyanya pamafinances pamuimbi. Kana usina promoter zvinotinetsei pane zvekufambisa, kuti unziwa batanidza band kuti vanhu vacho vavo vasanganise zvinoda mari, kuti unziwa pinda mustudio zvinoda mari, mainstruments chaiwo kuti uwawane zvinoda mari. Saka kana usina promoter zvinotinetsei kusimuka. Hongu vamwe vangakwanisa havo kusimuka vari vega vane mari dzavo, asi pakutaura chokwadi zvinotinetsei. Muimbi wega wega anotoda kuti pave napromoter anomubatsira. Saka promoter anomira semumiririri pana artist. Each and every artist anotoda promoter kuti amusimudzewo. Ungave uine mari hako, asi kana ndakatarisa inini nekusaidi kwangu hazvingaendeki uri wega, nekuti zvinodiwa zvacho pamusic industry zvakati wandei, zvinoda mari uye zvinoda rumwe ruoko runokusimudza kuti usimuke. Saka promoter akatikoshera. Saka muchinzwa vaimbi vese vachingochema kuti dai ndawana promoter ndaisvika hapo. Saka ndinongoti dai Mwari vatinzwawo, tanzwiwa nemapromoter out there kuti mutisimudzirewo because ndima yatiri inotiremei. Wari kubata vese tiri pachirongwa kuchipasana nemusi. Nhasi tiri kumpopoma kubuluweyo kwatiri kukurukura namai Wonesai Chimwanambo and the power of God ndo zita rechikwata chavo. Takabata albamu ravo rinonzi zvasiyana. Right, mungade kutibatisawo here kuti albamu renyu kuti muzonyatsoti rapera maahappy naro kuti richienda pamarket, zvinokutorerai nguva yakadini kuti ringe richigadzirwa muchiita mapractice nekuzorova mastering dzacho dzese kumastudios uku nekuzoti yes taakuendesa album rapera, taakuchiona kuti vanhu vangachiitenga here album, zvinokutorerai nguva yakadini? Ipapo pane nyaya DJ handidi kunyepa. Inini hangu kusaidi kwangu kuti nditi ndabuda nesong, ndabuda nealbum, hazvinditoreri nguva. Pazuva chaipo ndinokwanisa kunyora masong anokwanisa kana kuita 2
then kuzoti album ribude azvitombotoreri nguva because Mwari vanondipa music nenguva yavanoda nenguva yandisina kutarisira inini ende vanondipa zviri nyore havandiomeseri zvokuti ndinokwanisa kuzvibatanidza. Nyaya iri pandiri kubva kutaura apo kuti kana usina promota zvinotiremei, nyaya iri pakuzounganidza vanokubatsira avo kuti uti nhai ndanyora song yangu uyai mundidairewo, uyaiwo tiimbe song iyi tiipractice. Vanhu ivavo vanoda mari, saka ndo zvimwe zvinozotora nguva. Wapedza kupractiza navo, in fact muchiri pakupractiza uchava transport kuvaisa panzvimbo yekuti musangane mese, uchava pachikafu, uchavaona kuti zvese zvavanoda zvakwana. Iwewe artist wo muridzi wenziyo hauna kapromota apa, saka uchaunganidza zvese nemainstrument. Transport yandataura iya remember to and from, saka unotovaendesa kwavavatora nekuvaunza kwauri kuda kuti vasangane. Saka wazobva ipapo uchazoenda kunotaura naproducer, achakuudzawo yakewo metsi yaachaweka ikoko, ichakutemesa musoro zvokuti uchambodzokera kumba wombonokwenya musoro, wombogogodza pahama kuti nhai vedu ndipeiwo dhora, vagotadza kukunzwisisa. Vamwe ndivanotaka zvitangirei asina mari, vamwe ndianokuseka kuti zvichabuda ipapa, chii chatingaitirwa naiyeyu. Vamwe ndivanokubatsirawo nema20 cents, madhora, ma$2. Haungarambi kana kutoshaya anokupa ne10 cents chaiyo. Zvinoitika DJ wega mustudio gozama kunegotiate naproducer agokuudza kuti ini kana usina kundipa pakati hatina basa ratinotanga. Ende kana wamupa paataura ipapa agokuudza kuti music yako hautori kana usina kupedzisa mari yangu. Saka